vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Ndinokumberawo kuti munge muchindipostirao nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Please ndiudzeiwo kuti relationship yangu iyi yandiri mairi kuti ine future here kana kuti aitomborina future zvachose. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini ndiri musikana ane makore 18 years ekuberekwa, so mukomana wangu nayewo ane makore 18 years, but apana kana zvandiri kuona achimbozamawo kuti ange achiita so that he can try to get a better job. Munhu wekutongoti iye he is comfortable nepaari because vabereki vake kubva muudiki hwake I can see kuti vanhu vakamuspoila, and zvinhu zvekuti ndinogara ndichingozvibvunza kuti chii chichazoitika kana kuri kunzi ndikazobatira pamuviri. As for now tiri vanhu vekuti tava kutongorara tose, and inini handina kana family planning yandiri kushandisa. So far tava ne2 months tichirara tose tisingashandisi kana protection. Apa inini handisi pa family planning. Ndakamuti ndikuda kushandisa family planning, iye akabva ati if you use family planning then it means kuti une vamwe vakomana vauri kudanana navo, because kana uchingodanana neni what is the use yefamily planning and what is the use yekuti tishandise protection. But ndakamuudza kuti ndikuda kuti utange wagadzirisa zvinhu zvako, when you are settled down tobva tazotanga zvedu kuita pasina kana dziviriro, because I am scared kuti ndinokwanisa kuzobatira pamuviri. Iye akangonditi ungatyei kubatira pamuviri pemukomana waunoda, but it's not like I don't love him, but ndauya pano kuti mundiudzewo kuti future iripo here apa kana kuti hapana. Well, mukomana wangu munhu wedrip. Vanhu vaya vakomana vanofarira kupfeka drip, haaende kubasa, haasati akamboatempta kana kunotsvakawo basa, anongoraramawo izvo zvinenge zvawanikwawo nevabereki vake. Ivowo vabereki vake vanomuisa pedyosa navo because iye mumhuri ndiye ega mwana mukomana, the rest are the sisters. Saka pane imwe issue yakamboitika yokuti nanhasi it gave me a lot of questions. Akangonditi kunyange ukaita nhumbu, sisi vangu vari kuSouth Africa preparation vanotumidzira preparation, so inini hazvisiri izvo zvandainge ndichifungidzira kuti a relationship is supposed to be kuti kana tikazoitisana mwana then we depend on the sister. Nyangwe mari chaiyo mari yekuroora anokwanisa kutoti kana ainini paya autondiplayera mavoice notes anenge achibva kuna sisi vake kuSouth Africa vachiti we will help you nemari yekunorora. So I don't think kuti zvinhu izvi zvinhu zvekuti zvinondifadza. Ndanga ndichidawo kuti iye angorakidzawo kuti ari kuzamawo nepaanogona napo kuti ange achindirakidza kuti he can be a man, because izvezvi kana ndikabatira pamuviri zvinoreva kuti ndinenge ndava kuenda kunogara pamba pavo, ndava kutoshandiswa zvekare samaid. Ndipo paya pekuti vamwene nemuroora tinozogumisidzira tavengana nekuti tose tinenge tichingogara panzvimbo imwe chete. Ndiri kukumberawo kuti mundiudzewo kuti ndoita sei nenyaya yakadai so. Zvinhu izvi zvandiri kuita zvine future here. Ndine friend yangu iyo yandinowirirana nayo inonyatsokuziva situation yangu. Iye akati usazvinetsa zvako kana kuri kunzi iye kana akakupa pamuviri zvaunongoita ndezvekuti unongosvotora nhumbu iyoyo, but I am still young. What if ndikasvotora nhumbu iyi then mangwana ndobva ndazofind out kuti ndava kuda kuzvara apa mukunoda kunozvara zvobva zvazoramba, sezvandinongonzwa zvichinzi kana ukabvisa nhumbu Mwari vanokwanisa kuzokupanisha zvekuti unobva watotadza kutozvara zvamuchose. Please ndibatsireiwo, ndine future here naye mukomana wangu uyu wedrip, kana kuti it is just a relationship that is not going anywhere. Ndine umwewo murume anondida, but the problem ndiye kuti iye ari married, ari responsible zvake, but ari married. Saka
kubva zvaakatanga kundipfimba handina kugara ndamupa a clear answer. Ndakangomuisawo paside not knowing kuti ndoita sei. Ndoramba mukomana uyu wedrip ndotanga kudanana here nemurume uyu ari kuti anondida, who is very responsible, zvekuti kana kundichengeta kunyange tikametisana anokwanisa kundichengeta. Kana kuti ndongoita mwana neuyu murume ari responsible, then I tell uyu wedrip mukomana wangu kuti ndava nepamuviri kunyange zvikazobuda hazvo in the future, but ava baba ava, he will be able to take care of his kid. Please help me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ndakabva ndatumidzirwa a screenshot zvikanzi that is the guy wedrip, and ndikatumidzirwa imwe screenshot zvikanzi uyo that is the guy ari very responsible, zvekuti kana izvezvi ndikaita pamuviri anokwanisa kundichengeta, anokwanisa kundichengeta kunyange ndiri pamukomana wangu uyu wedrip ndava kugara naye, but ndinenge ndichichengetwa neuyo murume. But I just need advice kuti ndoita sei. Zvakangoma hazvo veduwe. Hey, vasikana vemazuva ano vanogara vaine maplan A plan B, asi ngatimupewo advice mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvinyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 37 ekuberekwa. Ndauyawo pano nenyaya yangu yandinayo. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundisunungura izvo zvandakaita inini nemurume wangu zvatakazviita. Zvakaitika mukoma ndezvekuti takatongoti one day takagara tikabva tati kunze uko kwashata. Ndini ndakatouyawo nenyaya yacho mushure mekunge ndaheva a discussion neshamwari dzangu, ndikabva ndati baba vemwana kunze uko kwashata, it is high time kuti isusu tinge tichizvichengetedza. Murume wangu akabva ati yes I know kuti kunze kwashata, ingawani ndakasiyana nazvo zvekumbomumba kumbopanze. Ndikati inini ndafunga kuti tinge tichienda kunosunganidzwa, because paya pamakaita zvekumbomumba kumbopanze wakandirwadzisa umwe wangu. So murume wangu akabva ati so if you want me to prove to you kuti handichafi ndakazviita futi, kunyange zvaunenge wati tinge tichiita ndichangozvitevedzera mukadzi wangu. Ndakabva ndazoti ndawana munhu akakwanisa kutisunga. This was patainge taenda kumusha tichibva kuno kunyika kwevatorwa kwatiri kuraramira tiri. Takabva tazoenda pamba pevamwe gogo. Takati tasvika pamba pagogo ava mukoma, mumba macho mavanoitira matare avo munotyisa, because ndakaona mainge muine dzimwe hari dzaita sekunge dzainge dzichipfachukira ropa, zvainge zvisinganzwisisiki kuti rainge riri ropa here kana kuti chii. Mumba mainuhwa imomo mukoma, mainuhwa mweya uya wekuita sekunge mainge muine chinhu chainge chakafiramo, chinhu ichi chikasvika pakuora chingorimo mumba imomo. Asi gogo ava vakati aiwa tisanyanya kutya nekuti ivo vainge vainesu. Vakabva vazotibvunza kuti tainge tichida kuti tinge tichiitwa tichitsvake. Ivo gogo ava vakabva vazotibvunza kuti tainge tichitsvakei mumatare avo. Tikabva tazovaudza gogo ava tikati isusu tainge tafunga kuti tinge tichingobatanidzwa, kuti mwoyo yedu inge ichibatanidzwa, sezviya zvinongoita vanhu vanoromba kuti ivo nechinhu chiya chavanenge vashandisa pamhiko dzekuromba mwoyo yavo inobva yazobatanidzwa. Saka ndo zvatainge tichida kuti zvinge zvichiitwa ipapo. Mukoma takabva tanzi aiwa zvakanaka, asi kuti process iyi inge ichizoitwa taitofanira kuti tinge tichitombogarapo pamba pagogo ava. Saka takagarapo pamba apa mukoma nash, takagarapo kwemazuva 4 tiripo pamba apa, nekuti gogo ava vakati taifanira kuti tinge tichitenga huku dzechibhoyi. Takatenga huku dzedu dzechibhoyi, asi mukutotenga huku idzi mbiri dzechibhoyi, murume wangu akanzi iye aifanira kuti ange achibuda first, then paakabuda akabva azonzi iye achafambawo achitsvaka yake huku yechibhoyi nedirection yake yaainge akananga nayo. And iniwo ndakazoti 30 minutes later mushure mekunge murume wangu abuda, ndikabva ndazonzi chiteverai, asi musatevera murume wenyu, imimi endaiwo nedirection yenyu, then
vazukuru vagogo vakabva vazotaura kuti iye murume wangu ainge adzika akadai, vachindiratidza vakanditi saka inini ndaifanira kukwidza ndakadai. Ndikabva ndazonzi ndainge ndanzi nagogo vaya ataifanira kuti tinge tichizotaudzana, kunyange tikanzi tasangana ataifanira kuti tinge tichizotaudzana. Takatenderera mukoma, taiti ukapinda pamusha apa ukati kuri kutsvakawo huku yekutenga, mwe vanhu vazhinji vainge vachingoti ngavatengese huku dzavo. Kudzamara ndazosvika pane umwe musha, saka ndakati ndasvika pamusha paya ndipo pandakazotenga huku. Ndakatenga huku yangu paya, but ndakati ndichiri ndakamirira vana vepo kuti vange vachindibatira huku iyo yandainge ndasarudza, wanguwo murume akabva azosvikawo pamba apa achitsvakawo huku yekutenga because ainge atenderera aneta. Asi sezvisinei sezvatainge taudzwa nagogo vaya, takabva tangoregedza kutaudzana tikatoita sekunge tainge tisingatombozivane. Apa tainge titori murume nemukadzi. Ndakati ndabatirwa huku yangu iniwo, ndakati ndichibuda pamba paya ndokubva ndatanga kushandisawo direction yangu, nayewo murume akabva ashandisa direction yake. Ndakamboti rasikei zvishoma because kainge kari kekutanga kupinda muvillage umu, but nekukumbirawo madirections ndakazosvika pamba pagogo murume wangu. Ndakazotosvika iye atotanga kutobatsirwa nagogo. Saka iye murume wangu zvaakazoitiswa ndezvekuti akanzi ange achislota huku yake. Akati apedza kuislota, then rimwe ropa racho rakabva razoiswa mune kamwe kakapu kainge kari kadiki diki. Kakapu ikako kakati kazara neropa. Murume wangu ndakasvika ava kutozvimanikidza kuti ange achinwa kakapu ikako. Iniwo ndakasvika ndikaita mhiko dzangu, asi ini handina kunwiswa kakapu kaya keropa. Ndakangonzi ndinge ndichienda kunogeza mazamu angu zvekare nesikarudzi netwuropa tkuya twainge twurimo mukakapu ikako. Ndapedza kudaro ndokubva tadzoka zvedu mumatare agogo vaya, ndokubva tazogara pasi. Matare akaramba achingoenderera kumberi. Saka gogo vaya vainge vatiti tinge tichibvisa moyo wehuku, but moyo uyu wehuku takanzi zvinhu izvozvo tinofanira kuti tinge tichizviita nekukasika paya huku painenge ichiri kutandadza. Saka inini ndakati ndichingonoslota mukoma, ndokubva ndatopinza banga ndikabva ndatotsemura huku iyi nepakati, zviya zvekuti huku inenge ichitandadza ichiita zvekuparapatika. Aiwa, nguva iyoyo handina kana kumbozviteerera because zvandakaita pandakaenda kunoslota huku iyi, ndakatora chimwe chidhishi chandakangonhongawo ndokubva ndanotsimbirira huku iyi. Ndikabva ndangoigura musoro, ndikatobvisa chidhishi chiya ndikatoitsimbirira pasi, ndokubva ndatopinza banga. Ndakati ndapinza banga ndokubva ndatotanga kutoitsemura nepakati, ndikabva ndakatobvisa moyo wayo, ndichitonzwa kuti huku iyi ichiri pakutandadza zvekuti ndakatokuvara paruoko rwangu rwekurudyi, nekuti payainge ichitandadza kudaro yakandicheka nemabhonzo aya awo andainge ndatsemura. Asi sezvisinei ndakabva ndazotora moyo uya painge paine kamwe kazukuru kagogo kainge kakabata imwe ndiro yakaita kunge mbiya, ndikabva ndadonhedza, ndikabva ndakanda moyo uya wehuku mukandiro kaya kainge kakaita kunge ndiro. Chizukuru chagogo vaya chikabva chazomhanya chichienda chichidzokera mudare. Nayewo murume wangu wake moyo waainge abvisa pahuku iya wainge utori mune imwe ndiro. Then gogo vaya vakazomixa mishonga yavo ndokubva vazotora tsono, vakabva vandipa tsono inini, vakabva vati ndinge ndichisonerera. Asi ndakangosonerera moyo iya pamwe chete runokwana kuita rwuviri. Then vakabva vazoti ndinge ndichitambidza murume wangu sezvo ainge ari iye samusha ndiye akazopedzisa kusonerera moyo iya ikabva yaita chinhu 1. Saka moyo iyi takabva tazonzi kana tabva pamusha apa pagogo ava taifanira kuzotsvaga panzvimbo pekuti pane mvura, then tobva tazorasa moyo iyoyo yehuku yainge yakasoneredzwa pamwe chete. Zvinhu izvi taifanira kuzviita takabatana maoko. So mukoma takabva tazobvunza ivo gogo kuti zvino pane mvura yakaungana tingapawana kupi, then ndokubva vazoti tichange tichizoperekedzwa nevazukuru vavo, asi vazukuru vacho vaizodawo muripo wavo. Aiwa, mari yainge
iripo tainge tiinayo mari tikabva tavapa vazukuru vacho vakabva vazoenda nesu kune rimwe dhamu ririko ikoko kuma areas kwacho. Takati tasvika kuya ndokubva tabatana maoko inini nemurume wangu tikabva taudzana aiwa masweet words, tikaudzana kuti aiwa tichadanana kusvika murufu. Ndokubva tarasa zvedu moyo yedu iya miviri yainge yakasoneredzwa pamwe chete, tikabva tatendeuka ndokubva tazobva zvedu padhamu paya tikabva tazodzokera kumba kwedu. Takati tadzoka kumba kwedu aiwa relationship yedu was really great. Pakuzonodzoka kuno kuSouth Africa murume wangu he was the perfect husband. Chese chandainge ndichida kwaari ndainge ndichichiwana. Ndaitoti kana ndamuka paya ndobva ndatoona kutoti ndatogadziriswa iya yavanoti breakfast in bed. Life was really beautiful. Taizoti pakunowacha tinenge takambundikirana tichibatsirana tiripo pasinki ipapo, murumewo achiwacha asi akamira kuseri kwangu. Vanhu vakatombofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndapfuwira murume. Iye aizoti kana tava mumba obva atanga kuseka zvake nekuti vanhu vainge vasingazivi kuti tainge takaenda tikanobatanidzwa moyo yedu. Many years later mwana takazotozvara nekuda kwerudo rwandainge ndava kupiwa. Ndakanyengererwa mukoma ndichizevezerwa munzeve ndichinzi ngatiite umwe mwana. Ndikabva ndazoenda ndikanobvisa jadeu ndokubva ndazobatira pamuviri. Mwana uyu takamuzvara because of the love that was in the house. Saka maproblems akazotanga apo pandainge ndiine pamuviri. Ndakatanga ndichafungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari mahormones because sikarudzi yababa yainge yava kungoneta. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda sezvo ndiine nhumbu mahormones, but mukoma throughout my pregnancy zvinhu zvakangoramba zvichingoita worse and inini ndainge ndisingatombo concentrate because mahormones angu akazokomisidzira ava kutongovengawo bonde since ndainge ndichirishaya. Then ndakazoti ndazvara ndikati zvimwe kuda zvichaita right. Mukoma right now zvinhu zvatova worse. Sikarudzi yababa haichatombokwanisi kana kutombokwanisa kuita sei. Inogara yakasvava, kusvava kuita kadiki kuenzana nekachigunwe kangu aka zvekuti ivo vanototi dzimwe nguva pavanenge vachienda kunorasa mvura vanoti ivo vanotambura, vanorasira mvura kunze kwechemba because havachakwanisi kukontrola sikarudzi yavo nekuti yanyanyisa kuita dikisa. Apa tichipinda murelationship tichizonopinda mumarriage aiwa ndainge ndakagutsikana nesaizi yavo, but iko zvino akusisina kana chiriko. Handichazivi kuti ndoita sei. Mumwoyo mangu ndava kuona kuti inini handichakwanisi kuti ndirambe ndiine murume wangu, but nekuda kwekuti takasunganidzana mwoyo yedu ndinoona kuti hatimbofi takaregedzana. Please ndibatsireiwo kana kuine munhu anokwanisa kundisunungurawo ndikwanise kuzozvisunungura ndibvewo mumarriage ndikwanise kubuda mumarriage umo. Please ngaakupei manumbers ake nekuti gogo vaya vekutibatsira ivo vakabva vati vari kuda mombe dzinokwana idzo kuita 7, but inini nemurume wangu hapana kwatinokwanisa kudziwana mombe idzodzo. Plus murume ndichizono confirma nemuzukuru wagogo. Zvinhu izvi ndakazviita in secret because ndakatoziva kuti murume wangu nesituation yaakasangana nayo yekuti sikarudzi yake haichashande, hapana paangambobvuma kuti tinge tichienda kunosunungurwa because anenge ava kubvunza kuti saka uchida kusunungurwa uri kuda kusunungukirwa ani. Saka ndipo pandimire ipapo mukoma nashe. Please ndibatsireiwo. Ndafunga hangu kubvisa irukawo urwo rwatakazviita. Inini ndikuda kuzviita hangu in secret ndongosunungura wangu moyo. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hameno kuti munopaona sei, but nyaya dzakadai so ndipo paya pamunozonzwa zvichinzi vanhu vakapondana because vanzvadzi kana mukaenda mukanozvisunungura imimi in secret ivo mukoma ava vasipo, zvinozoreva kuti ivo vachangoramba vachingokudai then imimi mobva mavati hamuchavadi. Then kana mati hamuchavadi saka munofungidzira kuti chii chichazoitika. Please think about it properly. Please ngativabatsireiwo mucomment section.